mwana wavo mukomana mukuru David akauya panhamo ende uye kwakaita akauya achita serudo achitsvaga baba vacho nokuti munogara papi chichi ndobva avamupa madirections ndobva auya David panhamo pakazara vanhu. David akagadzika hama dzangu pasi akataura akati chengetai urere iri ndori kurwarisa amai vangu. Amai vangu ndo vandituma mashoko ekuti ndimataura ndori kurwarisa chi amai vangu vakamuka vakafa hama dzavo dzakati tikuya kuzokupai chituko. Pane shoko rataurika rekunzi tafadzwa mukadzi waJasi. Unotudi naro? Anonzi Jasi ndiani? Jasi anga asiri murume wangu. Jasi ndakaita naye vana vaviri. Makaita vana vaviri naJasi. Mushure macho kubva kuti Jasi anga asiri murume wako. Akamonditisa vana nekuti ndira zvandiri kukubvunza. Saka waiita vana vaviri nei? Chakanga chiri chikomba changu. Nekuti kumba kwedu anga asingazika mwana kuroora anobvisa dzakira ikuru. Chikomba chawakaita nacho vana vaviri. Ichokwadi. Pakati pako iwewe nemukaranga wako panotanga kuita mazwi ekusayanana kwenyu sandiwo maitirwo ebarika remuchinda anenge achida kukudza dzinza. Izviro zvawakaita unoitwa barika kana uchiriita barika kuti ndakupanda barika pano. Mukaranga uvainotodawo iye pachake machinda nemapadza vange vari mari vanokutsanangudzira muchinda zvino nhasi yowapanda mukaranga mini rinowapo. Mukaranga uyu akaita nheketwa dzaakateketerera iye pachake pamusoro pako iwe, akateketerera nheketwa dzaakateketerera pamusoro pemukaranga. Harina mhaka kuti nheketwa yakateketerwa rechipfugamo here kana ripi. Nheketwa yakaipa inheketwa yakaipa. Uyu mukaranga akateketa nheketwa yake kuti iwewe moyo wako unofanira kufuratira mukaranga. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Chakuchikaidza pano kuti usvike pano ruzha nekusagara zvakanaka mukati menhimba yako, mukati pemhuri dzako. Pakati pako iwewe nemukaranga wako panotanga kuita mazwi ekusayanana kwenyu sandiwo maitirwo ebarika remuchinda anenge achida kukudza dzinza. Izviro zvawakaita ndizvo zvawakaita kuti barika rako wakarita nemutoo kwawo. Unoitwa barika kana uchiriita barika kuti ndakupanda barika pano. Kutadzisana kana kutadzirana nemukaranga wako wati ndakuda kupanda mukaranga. Unopoterera madzitete ake nemadzitete ako vagadzika dare nemadzikuya wopa iwewe hodwa dzako dzakunetsa pamukaranga wako uchivaturira kuti ngatigadzirisei. Sandiswere naye mukweguru uripo mukweguru sandiswere majena murebvu taurai dare zvatiri kutaura pano murinzwe
ukavagadza pasi ava unovaturira mutoro wepazi wako nemukaranga wangu tanetsana papa nepapa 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 muri mumusha imbomo saka zvandaa kuchiita ndaa kupanda mukaranga nekuti izvi nezvizvi ndai kundikana nazvo asi mukaranga wangu handisiendele naye tinoziva sei ndozvaunoita unopanda nyati muvanzi unopanda iwo mupamu notandorevedza oramba iyega asi vakweguru nevakaranga varipo nemudzoreredza kuti aiwa kana muchinda achinge adai aposa utete iyo haungarambidzika kuita barika rako raunoda kukudza dzinza roda kumukaranga nemukaranga iwe unoita dzinza rani dzinza rako uchiriyananisa zvino iwe ipapo pose ipapo wakapadzoronga ndokuchibva waona kuti chiro chakanaka kupanda mukaranga zvino wakaenda kunopanda mukaranga uyu aindotodawo iye pachake machinda nemapadza zvange vari mari ukandikutsanangudzira kuchinda zvino nhasi iwe wapanda mukaranga mini rinovapo mukaranga uyu akaita nheketwa dzaakateketerera iye pachake pamusoro pako iwe akateketerera nheketwa dzaakateketerera pamusoro pemukaranga harina mhaka kuti nheketwa yakateketerwa rechipfugamo here kana ripi nheketwa yakaipa inheketwa yakaipa uyu mukaranga akateketa nheketwa yake kuti iwewe moyo wako unofanira kufuratira mukaranga kuti kana uchinge wasvika kumukaranga unoona chiri chiro chinotyisa asi kana uchinge watarisa kumukaranga woona ari mukaranga kwaye akaita nheketwa zvino kana ukaita nheketwa uchitaura nekurevedzera mazita evapenyu zviri mumhepo munozviziva kuti zviri zviri mumhepo naye machinda zviri mumhepo ungazviziva here kuti zvinyi nheketwa yakatwa kana uchinge wapinda munhumba inomwe mukaranga arimo waenda mumaoko asisi vako unoita zvandokudza waenda mumaoko ani asisi vako kana waenda mumaoko asisi vako shamwari yako ngave uyo unoita ndokurevedzera shamwari yako ngave upi ngave uyo unonzwa sewe hosha iripo iri kuitika pamukaranga uyu ini ndikatopa ndoda kuti imbouyawo kwauri zvakanaka here zvari kuita ndomboti aiwa ini ndoda kumboitawo muroyi weuyu unonzwa zvandorevedza pano ndoda kumboitawo muroyi weuyu ndoda kumbotora hosha iri pane uyu mukaranga iri paari ndipokutwika iwe ndopa ndokubvunza kuti zvakanaka here usataure zita remupenyu zita remunhu usabharabhadziswe zita remupenyu zita remunhu uchitaudzwa mazvi uchitaura mazvi usataure mazvi kana uchitaura mazvi ziva kuti zita remupenyu haritaurwe usataure mazvi tuwani handina rimwe randingapande kana randingarevedza kubva pano kuenda kupi kana kunosvika kupi uyu mukaranga uyu ndiye mharapatsetsetse uyu mukaranga ari papa uyu ndiye mharapatsetsetse zvino ini chandinoda zvangu runyararo zvazvasvika pazvasvika iyewo mwoyo wake wakurwadza kuti ko zvino zvii zvakuitika haagone kuzvipinginira noti mazuva akarevedza nezvaakarevedza zvinoenda nemhepo raminimini zvino mukati nemushowo kwako muchinda rava damba watamba yomusaka nemuchona minimini nekuti yomukati nemushoko kwakatobuda mukare kubuda mukati memushoko kukurevedza kuti nemidzimu yako yese wafuratira
uchadzika kuenda muvhu umu. Hausati watanga kudzivaira uri kuenda wakadai, uchasvika pakuti kana iva vakaranga vese vachakutiza, anokutiza. Unotozokovarika wakudzokera kunhumba kune vakwere, wanozokovarika wakudzokera. Tumapadza tunenge twawanenge wapuwa tokunyerekedza. Zvino ukakanganwa vari pasi vanokunyima zvakare. Kana vakunyima zvakare vodini? Tarisa kupera kugwaro. Hosha dziri kuitika pose muchinda ane mushana wapwere wake urikuzviona kuti izvi zvine uroyi, zvine minini, zvine nheketwa yakaipa pai mukati. Saka hatingadei kurova ina handipande rimwe bhero zvangu dzidi dzirwe. Asi pakupedzisira kwenhau iyi anochema ndiani? Ndiwe. Nheketwa kunyanga ungaipande uchitindere chipfugamo kana wataura zita remupenyu, kana wataura zita remupenyu, wataura kuti kudii? Kana wataura zita remupenyu, wataura zita remupenyu, wataura zita remupenyu, chavagadzira ipapo chini? Mini rese zvawakaona nezvawakanzwisisa zvese izvo. Paunotaura iwe mhepo munyaiko hauzivi. Unonzwa zvandorevedza? Ndo mazwa ake kukaranga uyu ari papo akataura jeke. Aroye hamuke kumuroya kwekumuka kusandiko. Mazwi akataura, nheketwa dzaakaita pamabvunzi. Achitaurira, achiteketerera. Kugara unzwana. Kugara udini? Unzwana. Kugara unzwana. Mchinda ini ndiri pano, handina mhaka newe yandingakupe yekupanda kwako kukaranga. Vamwe vakaranga vanopandwa nekutsara kana uchinge wamoyo. Asi kana uchinge watsara mukaranga womupenyu anochikaira, ziva kuti watanga hondo. Pahondo yo zvakare wotodini? Wotokwinya. Ungandoredza muchini. Ipapo hapana mhaka yandingakupe ini, nokuti vakaranga vanotorwa nenzira dzakadini? Hazvina mhaka kaizvozvo. Kana ndatorawo ndaita chandaita inzira iyoyo, hazvina mhaka. Unoda zvandorevedza? Kwese kudini? Kuroora. Asi kana ndaroora musha ngaugarike zvakanaka, mhuri yova pai? Yova pamwe chete, kwete kuita makarazona. Kwete kuita makarazona. Hazvingatadzi kuti mukaranga angatadzi kukusema saizvozvo kuti ari kudzimbikana muhosha dziri kumukanganisa. Iwe paunouya mumba mako, mumusha mako imo, uchiuya kumukaranga wako sezipambo, mweya wako wetsitsi unobata zvakasimba. Asi pakupedzesera kwacho kuuya mhepo yakaipa, unenge wakutaura kunzi kuti inodzoke kudii? Chinda mukaranga wako kana iwe uri papo, kana zvakadai achakusiya. Achakusiya nokuti chaanoda, anoda kugara kwakanaka. Paunenge waenda kwandiri kukudza kwawakuenda, wakushaya chekundinya panhumba. Mishando yese inokusungwa yese, wogara zvako, wakugara uri panhumba. Ndiringidzira ndingai chekundinya hapachina, anoenda. Unzwa? Ndikurayirai mese, iwewe unofanira kudzoka pamusha wako. Kana wadzoka pamusha wako, iwe hautore mukaranga uchimisa kusango. Mukaranga anotorwa achiuya pai? Pamusha. Handiti ndizvo? Tomubvisa pamusha nemurao wedu wemusha, kuti aiwa mukaranga uyu takumupandirawo papa, uyu tamupandira papa. Handiti ndizvo?
zvozikana vapwere vako iwe vaunobara neuyu nevapwere vako iwe vaunobara neuyu vanofanira kubatana kugadzira dzinza. Ukunzwa Muchinda? Pakaita zvapakaita manyamamire nerongo iwaya akadai iwaya guna iri. Unoti wene vapwere vako iwe vari kubatanira apa kana kuti honde kutomuka. Norowondo tingadzipe mukunga zvandorevedza. Bvunza mubvunzo. Jena murefu taura neni tinzwe unochipfugamo ndiri kukuona wohonwa hauna chauinacho mumaoko ako chauinacho kukanda nhombo uchibatanidza vapwere itwa dzako taura mubvunzo. Mubvunzo changamire ndofunga kuti pangatendera pashoko amapanda kana kuchipfuka munhu mavhiri akaita asi nokuda kwokuti Right. Muri yeZimbabwe tiri kuchitungwiza kuzengeza 5 ku Rockview kwa sekuru Ndudzo kana tateguru Ndudzo. Ndine muri yandinayo panapa yabuda nekudare kwa Chief Chinamhora. Iri nyaya yatakamboona yakabuda pa social media yatorwa nechibanda media. Iri nyaya yemudzimai watinaye ari panapa ari mudzimai ari kunetsekana neurwere hwekuti anogara achiita munhiki wanenguva uchiitika urwere ihwohwo. Saka nhasi uno tiri panapa tinge taungana vatina uri titange kutaura nevauya nemhuri vari kwa Chief Chinamhora. Makadii tete? Tiripo makadiwo. Tiripo. Muchidimbu mungangoti pama introductions here vanhu vamuinavo panapa vamasvika navo padare ratateguru Ndudzo. Hongu. Ava vakagara kurutivi hwangu. Tanatezvara. Vemukwasha wemwana akaberekerwa maChief Chinamhora. Ndire kumadziva. Ndo vakabereka Ana Jojo. Uyu ndiyo Ana Jojo wacho. Uyu ndiyo mwana waChief Chinamhora anoitwa Peki Monguru weMweru. Atinova takamirira pano nhasi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Regai titange kutaura regai titange nekunana baba. Baba takaona nyaya ichipinda mudare. Tinoti tikuita zvinhu zvemuchidimbu notukuza kuti mukumhanyidzana nenguva. Tinongoti tingopinda muchidimbu yekuti nhasi mawana mukana. Tinongoti muchidimbu kupinda kwamaita mudare rasekuru. Totanga nekungoti manzwa sei. Mugara tati murumo. Ini semubereki ndabereka Ana Jojo. Ndinokuti makore andadhonza ndichinzwa dambudziko rekurwara kwemwana wangu nemataifambawo nezvatainzwa nyangwe zvaita kuti taita setinokakavadzana tiita setinogutsikana asi hataigona kutaura kuti tiri kugutsikana ndosaka makaona nyaya yakasvika nokumadare kusvika dare takutotendawo kuti zvaitwa naChief Chinamhora akatipawo dzimwe nzira dzokufamba nadzo nokuti takakurira kuChinamato taiteera vaprofiti asi nhasi uno tabva mudare rawaprofiti tasvika mudare redu rechivanhu taona kuti dare rechivanhu zvaratiburitsira nezvakabuda kuvaprofiti zvakangofanana nhau dzese dzaitaurwa kumashure uku nhasi ndoimba kuti panapa dzasvika dzapupurwa nemupi nemonemo asi chandiri kungoda ite nchekuti teida kuti tishandise mhuri tichibatsirana kuti isu chii chingapedze dambudziko sekuti munhu ari kurwara ndoimba kuti tsananguro iyi ndagutsikana nazvo tinotenda kana kuno mumwe achiripoka nawo tenchinzwa kuti papokanwa ndipapi asi ndouza kwandomboita muchidimbu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndichadzoka kwamuri tichida kuzongonzwa takuconclude handitika baba vari kumashure pane zvamunoda kutsinira here pane zvataurwa nababa imi ndimani wababa muri munin'ina aiwa tinotenda aiwa vakuru vataura regai ndidzokere zvekare kuna baba pamwe chete nemhuri yavo. Tina tete pakati pedu. Tete mapinda mudare nhasi makambopinda here mudare rechivanhu imimi ava vataura kuti aiwa isusu tanga tisatambosha tatanga kutopinda iye zvinezvi ndinambopinda mudare rechivanhu musati maipinda maprofita baba vari kutaurawo zvamanzwiro avaitawo pavapinda munhingirikini munyaya iyi
Imimi manzwawo sei muchipinda mudare rechivanhu kekutanga nhasi? Nenda mudhuri kuti vati vanokwanisa kuti vasunungure varape murwere uyu. Chiwo changu chiri pakuti tirape. Ehe. Handiti. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Ngatichiuyai pane zvabuda mudare rega ndiende kuna hapana chekutaura nokuti hapana chamuri kuwedzera kana kuti hamuchikuda. Ndoda kusunungurawo ava vazotaura mapata asi ndoda kutanga neni. Pamapinda mudare zvamanzwa zvabuda mudare ndezvipi? Kana vari pava muchinge maenzani parutivi munongopotsana muchidimbu imi mauya semuperekedzi anotora manotsi. Ndo manotsi atiri kunyora zvekare aya kuti patapinda mudare ratatumwa naChief Chinamhora mabuda zvinoti iyi ndo chizodzokera kumhuri isati watapedza nyaya yedu ndoziva kuti muri kumhanya. Zvabuda mutsananguro ndezvekuti chii? Patapinda mudare rasekuru Ndudzo zvabuda mudare sekuru vati haranga yake yechipiri ndiye akaita nheketero. Dzimwe dzaive dziri dzemubhodhoro, dzimwe dzaive dziri dzembiya. Bhodhoro aipwanya, mbiya aipwanya. Ndo zvasvika nheketero yakanotakuranawo nezviri mumhepo. Ndo zvasvika kuti zviite dambudziko pane mukadzi wekutanga. Alright. Tinotenda zvikuru kwazvo. Regai ndiende kune vari ku rega nditange naamai guru vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinoziva kuti pamwe kutaura kunokuti netsei. Patasvika nhasi apa manzwa sei? Nekuti baba vari kutsanangura kuti akasike kutanga muchisangana nenyaya iyi. Sazviona kuti hamuna kuita surprise. Ichokwadi handiti? Asi urwere huchiripo handiti ka? Ndo zvatinoda kuti zvigone kunge zvichipera. Imi manzwa sei nhasi mudare ranhasi? Muchidimbu. Mudare ranhasi zvataurwa nhasi ine ndanzwa kupere kusununguka kuti ndakurapika. Nokuti takafamba kubva 2023 tichitanga kurwara. Baba vachitorana nemidzimai muna May. Inini ndichizova muna June. Ndopandikatanga kubleedha gore rese. Ndichifamba mumaprofita nemurume wangu. Taifamba tichirapwa tichingodzwa kunzi uya neimwe mweya. Saka baba vairamba. Ndichikototi kumukadzi ari kupeta unorova. Saka nhasi ndiri kutenda kuti Mwari vandiitira zvakanaka. Sekuru nhasi vataridza kuti inini ndiri upenyu ndichinawo. Tinotenda. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Ndichazouya kwamuri baba regai ndiende kuna amainini. Dai panga pari tichitaura pachishona taiti manzi manangwa uroi kumapinda mudare rasekuru. Akasike kutanga tapinda mudare rechivanhu tozopindawo zvekare kwavaendwa kumaprofita. Nyaya yataurwa mudare nhasi maigamuchirawo sei? Imi ndima amainini mudzimai wababa wechipiri ndizvo handiti? Imi mashoko enyu ndeyekuti kudii pamarenge nedare ratapinda nhasi panapa pasekuru Ndudzo? Inini handingomazivi kudaro. Handiti? Toda kungonzwa kuti pamauya muine chinangwa chekuti amai guru vapora handiti? Handiti ka? Tinotenda zvikuru kwazvo. Zvitaurirei nemuromo wenyu imi muchishuviro chenyu kuna amai guru zvisinei takatarisana nezvakaitika kare. Chishuviro ndechekuti vapore. Ndo mazuva andakataura beti. Right, mubvunzo wangu wokupedzisira ungange mubvunzo wenhando. Tingati pamapinda mudare manyeperwa here imimi? Ichokwadi. Chabuda mudare. Kuti ndanyeperwa. Ichokwadi manyepero. Alright. Imi yenyu mashoko ndeyekuti? Angu mashoko ndeyekuti ndanyeperwa. Sekureva kwakaita kuti inini ndakaisa mazita mubhodhoro ndikapwanya bhodhoro zvimwe ndikanopwanya mbiya. Inini ndikatsanangura ndikati kana zviri zvemarevera muri kuzviita inini handizviziva. Urwere huri apa ngahuye pandiri kuti zviratidze kuti zveshuwa ndini ndakaita sei ndakazviita. Alright. Aiwa tinotenda nokuti makwanisa kunge muchiuyawo muchifamba nevamwe. Imimi pamakafamba pavaifamba pesa makave here mumwe vamwe aifamba navo kana kuti maizongonzwa vanhu kuti vafamba vachifambira nyaya yamaya? Pane pamakambofamba navo maya muripo? Pane here zvimwe zvakabuda zvakada kufanana nezvataurwa panapa nhasi kwamakamboenda kwese? Zvakanangana nini hapana. Mainzwa kuti chii kwamakambofambawo imimiwo zvenyine nzeve dzenyu? Patakafamba kumaprofita takafamba zvakanongedza ngozi yemumusha mava.
ndozvakanongedzwa pandira hapana chakanongedzwa nekuti vane shavire njuzu ndozvakanongedzwa pavari inini pandira hapana. Andiri right aiwa tinotenda taida kungonzwawo toda kuti mune muna aone chikamu chake chekuita se chokunge achitaura asi chatiri kuzana chekuti chinangwa chetu panapa ndechekuti amai vaite se vamai guru vapora handitika tinotenda nemashoko amataura tichiri kuendera mberi nenyaya rega ndiende kanenge kopedzisira ndadzoka kuna baba kuti pese dare redu. Baba wangu ndiri pamuri iye zvinezvi makanga muri mumudare machief Chinamhora masvika panapa nemhuri yenyu nana tete nana baba nemupurisa wamambo nyaya maibatawo sei nhasi muchidimbu tisingaende kure tisingadzore futi tisingavhure makuva makuva tikavhura anoti nhuhwira nyaya maionawo sei nhasi? Muchimiro ndangotenda nemashoko avataura vakura vati ndauya kuzoyananisa vati ndauya kuzorapa handitika zvakare mumarevero ndo andazoreva ndikati mukunge takagara tichiti toda kuenzanisa nyaya inorema mangwana kuti munhu agone kunyevenuka hana yake ambonongedzwa kunzi iwewe ndiwakababa mbaba makazwisisa ndapanzwisisa ndo paya pandechiti mukanatsondipa nguva ndinorapanura sezvazvakaita handiti handisi kuti ndorwisana nemunhu handisi kuti ndinotukana nemunhu kuti ndizobvuma kusvika panapa kuda kuti munhu ararame. Since in my life, this is my first time. Simarevera kaita baba futapo inini. Pakamupfuti patoda kuti vanhu vanatsojekerwa kubva mudare mamamu pekuti amai asandafamba nawo panorwadza. Baba ndikafunga pfuma yandakaparadza ndifamba naamai nepandakazombofamba nawo tiri semhuri nematara takambogara siri semhuri asi ndinoonekwa nchidudzwa shoko rekuti ndakatiza amai ivo pachezwa nemurume wavo vakataura mudare kuti ndakavatiza bati kuzvipatara ndakaenda kumaprofita ndakaenda kana ndikakuti mimi muri muroyi ndisandapuruvha uroyi wenyu munopanzwa sei? Panotodzojekera ipapo handiti ndinorarama ini ndozgonzi amai vakumuroyi nekuti amai vangu ndakatadza kuvanzwisisa nekuvaitira zvinhu zvavo vakatsamwa vanomira semuroyi ndoti mupateresi asi handigoni kunonongedza amai vangu chiti amai vangu muroyi zvinobude ndikavanongedza kana ndakazovati sori panogadzirika yatombo adzimai vangu ndafamba navo nzvimbo dzakasiyana siyana nevabereki vangu kwete ndege kusanganisira atete vakagarapo mune mamwe mashoko vanondondibatsirawo ende kwataienda futi ndo vakanga vatanga vaenda ini ndozoteera handapa ndakambova nzvenga nditopata ndakavabata neruoko ndakatomboisa uchichemo kuna naatezvara vangu shuwa kurwara kwaita mukadzi wangu ngashaya hama yake imwe chete ngamire nini zvakandipa gadzo musi wa3 October ndakafirwa nahanzvadzi yangu ava vakatadza kuti nanhasi hazotambo ndine matambudziko handiti kana kuuya kana hama yake imwe chete ndihanzvadzi yangu yange asara mukuru October gore ratabve ndikatomuviga zvikadzama ndine mwongo handiti ndomisikidzwa chimiro chokuti handimudi nemumvura mese kusvika nditoregedza basa kuti basa ratosiringa pa ndakutogara tiri vangani tiri vatu asi mumusha mavo makafiwawo handani nhamo yandakamira kunze kwaamai vavo vakafamba manje apa ndova ndakakundikana kuenda nemashoko akanga akupinda tigere pakati pemusha vana atezvara vangu ndakaviga vana ambuya vangu vazhinji ndakaviga vana amai guru vangu ndakaviga handina pandakambopotsanisa pekuti chikutondikatyamadza ndechekuti mudzimai wangu uyu amunhu mukuru wekuti taifanira kugara pasi tichikurukura sedare mumusha mune madzitete angu aya asi akagona kundikwirira dare kekutanga kapotsa kechipiri akabva auya nabva ndipinza mudare kuti ndipinde mumhepo saizvozvizvi kureva kuti ukafamba ukaisa mari yako 10,000 mumwe wakuda kuti iite sei
uchifamba murodhu munyange une simba nyange wata mamasu 10,000 inenge iri apa inobiwa handiti imi kana makazvicherechedza upenyu hwatoda kuti tiumbe tichienda mberi tine mhuri toda kuti vakani tiende kutiende mberi handamboti handimude ende handabva ndambomudza murume kuti handimude sezvaanotaura kuvanhu kwete tine anonzi mahiding stories pakati pangu nemukadzi uyu asi akunitaura nana baba avasingatomboziva andakavanza kwemakore nanhasi vashoma nozviziva ndakanyarara kudai kura kuti mukadzi wangu ndomuda mazvinzwa baba hakuna musha usina gonzi hakuna musha usina rusha hakuna musha usina bisi mheremhere asi ukafamba wakadai so unenge uchiti zviite sei asi akave kune mukuzo wekuti vari mativi mangu vandipandukire vazhinji chavo chezvo kuti nditaure nawe zvinezvi nemashoko avakagadzikira zvagoneka asi ndotohwarira mari ichite mudhuze naye mubvunze nditohwarira mari achitenda zvaanoita andotema mistakes hobho handigona kuvayanika ina handimbozvigona sezvaakagona kuita izvi chido changu ndechekuti dai Mwari akomborera izvi zvimirezvo ndomawira ndata pano ende handida kuuya panapa kuti ndisi kuti ndichibuda gedhi baba vangu avatarise uku ini nditarise uku uyu atarise uku uyu atarise uku ndakakura muchi wechiparo vakadzi vatatu vakadzi vababa vangu isi vasvika pakudzama izvi handambozviona izvi hanzvadzi yangu yabuda masendi munzeve umu yabuda munzwa unungu yabuda tsito munzeve hanzvadzi yangu yakakura sina izvi yaifamba nehembe panze fenenzi yaita sei kana nakuguruve kana chapa nzara kana adhaswisi akanorapwa nemarapiro handiti muri kupanzwisisa ndinoda kuda kutsanangudza kuti handina chandiri kurwisai handina chandiri kupokana kana ndakatonzi inini semarevere akave kutangisisa avakatomboita kuti ndakabva nemushonga kumarori ndikautora inini ndowapandukira hama yangu saka ndinotongotenda Mwari kudai Mwari agadzikira mashoko ekuti ndiwadzane naosvika mukufa handachandoshandisira nacho aiwa ndapanza ndinotenda ndakupaiwo mukana wekuti muburitse shungu dzenyu asi shungu toda kutaura aiwa kuti ndikutaura iwo zvinobva pakashungu kanei kari mukati nekuti kufamba nemudzimai wenyu muchiparadza pfuma maishuvira kuti vapore handiti ndo zvimwe chete chandafarira nchekuti pakutaura kwese kwamaita muchitaura nhoroondo yekuti asvika sei patiri pamasanganawo nasekuru natateguru Ndudzo vataura nyaya yekuti ndauya kuzoiyananisa zvinova zvimwe chete zvamuri kuti nenondondandikuita ndizvo zvandiri kungodawo tinotenda zvikuru kwazvo mese nekundiwanisa mukana wokuti nditaure nemi tingopawo feedback senyaya yakagara yaenda kuvanhu musavajamba vataura vataura vanga vataura regai ndipedzisire kuna baba tinoda pane vamwe vanoti kugara nakaona dzevamwe tichipedzisa hurukuro yedu yanhasi kune mune chinamato chenyu chamunoteedzera achishorwe ndo chakusvidzai pamuri ndo chareresa vana ndo zvamunotenda muri mazviri kuzofanana kwokuti tsananguro dzaitaurwa muchechi nedzaitaurwa kuno uyu wangu womubvunzo nhando zvinotaurwa kumatare madzidzei pakuti chiprofita chekumatare nechiprofita chekuchipostori zvinogona kunofanana kufanana zvinofanana kuti mhepo imhepo chiprofita imhepo ndobva jesu ndobva kudenga inotsanangura iyo vati madziteteguru edu futi imhepo inouya kuzotsanangura matambudziko ekurarama kwemhuri asi ndoda kungoti chete zvese zvanga zvataita izvi tasvitsana panguva isina yatanga tisingatarise kuti tosvitsana ipapo dai tanga tiri vamwe tabatana tanyatsona kuti zvataita izvi zviva zvanguva kutanga nokupedzisira ndo chete chepatanga handina chimwe chandiri kuda kana chandiri kuvavarira uya kuno kuyangairo kutaurwa kuti ndinavo dai kuri kunzi ndine zvandinoda ka pamwe dana ndandiri ndega ndiita sechiwande asi handigoni ndosa ndakatanga ndoda zvinhu zviri pajekerere washa wangu apa mwana wangu apa tese tofamba tiri pamwe chete kuya kuno kuti andifana kuti iye uyo mwana wangu musikana mudiki uyu angafanira anga anovabereki vake vari pano tese tichinyatsodzwa nhau dziri kubva kumhuri yedu zvina kutoita kuti anga tofamba takashota amwe zvisinei ini ndauya yanga iri emergency ndizvozvo ndizvo takuda kuti chete
way forward ndiuza kuti munhu ngaasunungure chete aiwa ndatenda baba tinotenda mashoko amuri kuenda nawo kuna mambo vamavhara chirongwa kana kuti maonero dare ratateguru Ndudzo masvikawo panapa kekutanga kai maonawo sei dare ratateguru Ndudzo? Aiwa rakajeka dare ratateguru Ndudzo rakajeka, rinotaura zvinonanga munhu haritenderere munhu. Aiwa ndinoritenda dai rango chishuwo chedu chese kuchemera kuti iye ari kurwara wacho azouya ega achipupura netsoka dzawo sekutaura kwavo kuti nini ndiri kumupa mwaka yekuti auya apupure netsoka dzake. Iye unoshandisawo mushonga wapiwa nasekuru azouyawo achipupura. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo abereki, tinotenda nenguva yenyu, tinokusunungurai kuti mugone kunge muchifamba zvenyu